tikadai so knapsack sprayer izvi knapsack sprayer kureva gumbure muchishona rokuspraya naro kana kuti kumwaya mushonga muzvirimwa. Panapa ndiri kurishandisa kuspraya madomasi kana matomatoes kuti azi vanonzi mapuno here zviya kwamutoko handina shuwa but ndofunga ndiwo chete right. Pakuspraya kwatiri kuita madomasi panapa nauya aita kuti timboposa zvemadomasi tiuye kusocial media. Nauya passion wedu we panga tiwire utsitsi senyika yeZimbabwe kwatabva kure panga tichiita endure kwatabva chaiko kure takakura zvichingonzi zvinhu manje zvatova bho manje zvakutonaka. Isusu takatokura zvichingonzarwo tatokura kana tadai tichingodzwa nzi zvakutonaka. Rega ndisataura zvekare kare ndingotangira padhuze takanetswa necovid chaiyo tikafamba nemamasiki aya uchingoziva kuti pano nepano haifambiki kana yo masiki musori wese wezuva. Apa usina kungodai wasangana nemayouth emutaundi aya wakutonzi masiki iripi wotobudisa dhora padivi kana kuti unokandwa mukati wovharirwa. Veduwe tikabva ipapo heya zvarelizwa zvanzi zvapera zvemasiki nemalockdown zvapera. Then ndobva kwauyawo chikomana chainzi zvazviri zvako zvazvangu icreator uyu ndobva aitawo zvinogara zvakadaro welcome to Harare kutamba vanhu 10 not. After icreator iyeyu tine zvimwe zvikomana zvatagara tinazvo zvimwe zvakanyarara mazuva ano asi one chacho chiri kunetsa everyday mose betting haana kumbochipa munhu iyeye ari kungovhiringana navo mumastreets umu handitika heya vanhu vari kusurvivha zvese izvozvo. Kobva kwachizoti mujolo apa ndakunangana neHarare apa especially zvikomana zveHarare nezvisikana zveHarare handitika mujolo unenge uchipedzawo nazvo heya. Tobva tati August veduwe passion August vanhu vese vanoziva zvakaitika muna August kwakune zvirongwa zvazviriko zvekuti semhuri yeZimbabwe tinoongororwa ropa handitika takanoongororwa maresults akabuda zvaifungwa nevazhinji especially kuna naHarare kuno nehope yaiva nevanhu nezvayaitaura hope yacho yaibata makore ari mudenga nezvakazobuda mumaresults nezvakazochitaurika zvese nemaperero azvakaita. Hapana usingazvizivi. Tikasurvivha futi hatina kufa takaita hold on tikaita hang on tikashingirira tasurvivha zvapfuura handiti. Then now passion bvuwa uya ari kuti vamutarise this and that. Passion Ramtaris is employing a lot of Zimbabweans who are also Manchester United and Chelsea fans. And unoda kuti vanhu vasvike pakunyatsa kuita sei because munhu weManchester United imagine munhu agara ari weManchester United neChelsea handitika ndiri kutaura ndakamirira ivavo ndiri mumwe wavo ndakabuda zvose zvandalista izvo ndichishingirira Manchester United izvo zviri kuita zvairi kuita betting iri kundiitawo nekusaidi wouya ushuwa passion haundiwiriwo tsitsi here tiwirewo tsitsi passion panga naijava ameno ikoko ziguvu